Vadiwa vateereri tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Tisati tapinda messages edu pane malinks awo andaisa comment section kune avo vanenge vachida kunzwa secrets aya akanzi pano haatendedzwi zvachose, vanhu vachicomplaina vakati aiwa awo confessions atimadi kumanzwa pano. So you can just press link rinobva razokutora irobva razokuendesai kuchannel iyoyo yemujolo, then mobva mangosiyawo malaika masubscriber. Rekezai tibva tapinda confessions edu atadzoka takakubatirai. Message yedu ekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so: ndakati ndakateerera iyo nyaya yamakaverenga yemusikana uyo ari kuti iye ane sister yacho yaifanira kuti inge ichienda kuUK. So mukoma, inini I was in that same situation. Zvakaitika mukoma ndezvekuti vabereki vangu vose vakashayika apo pandainge ndichitoriwo mwana mudiki. Mukoma, ndakatotadza kana kutonyora grade 7 pandiri pano. Mukoma, ndakagumira chikoro grade 7 paya vanhu pavainge vavakunzi vanofanira kuti vange vachiuya birth certificates avo kuitira kuti vakwanise kuzoregister for my exams. Inini yangu tsuro ndipo payakabva yazofira ipapo. Ndakazama kuti ndinge ndichikumbira vana sekuru zvekare nana gogo kuti vange vachingonditoresa birth certificate, asi death certificate akaramba kubuda because painge pachingonzi that death certificate rababa riripo. Ndaizoti kana ndikaenda kuhama dzaamai nekuti ndainzi death certificate rainge riri mumaoko ehama dzaamai, asi ndaizoti kana ndaenda kuya ndipo pandaibva ndazofinda out kuti ivo vaibva vazotondipo mastatements ekutoti vaibva vazondirifer back pobva vati death certificate ose ari panzvimbo imwe chete. Hanzi ivo gogo ndivo vainge vakatora death certificate ramama vangu, vakati vainge vachiitira kuti vakwanise kuzonditorera birth, but kuzodzoka kwavari ivo gogo vaisamboda kumbonzwa nezvayo nyaya iyi. Ndaitoita sekunge ndiri kuvatuka pose pandaizama kuti ndinge ndichivaudza kuti gogo kuchikoro uku kwava kudiwa birth certificate kuti ndikwanise kuzonyora grade 7 yangu. Asi gogo vakazosvika pakuburitsa muromo wekuti kunyangwe ukasanyora grade 7 yacho ine basa rei. Vaibva vatondipa maexamples ekuti ingawani nhingi akasiya basa, akasiya chikoro, ava kutoshanda 1 and andopiwa kamari kake kakanaka. And vanhu vacho vavainge vachindikompea navo vainge vari vanhu vainge vachitongoshanda mabasa ekufudza mombe. Saka zvose izvi mukoma zvinhu zvokuti zvakabva zvandishungurudza, asi sezvisinei ndakabva ndazongogumirawo zvangu grade 7. Kunyange kunyora mukoma ndakazotongoitawo zvezvezvo kutongoramba ndichingozvidzidzisa because chirungu ndo chainge chava kunyanya kundivhiringidza, asi neshungu mukoma ndakazosvikawo pakukwanisa kuzotokwanisa have a conversation with someone ndichishandisa chirungu. Ndingangoti chirungu ndakazotochidzidzirawo pakuverenga bhaibheri because after ndazobva kumusha ndazopinda muHarare kuchechi kwandakatanga kuenda on most services vainge vachingoparidza nechirungu. Saka izvi zvakabva zvazondimanikidza kuti paya pandinenge ndichinzwa shoko ndobva ndatanga kubata mazwi. Saka ndakadzidzira chirungu pakuverenga bhaibheri even though ndakagumira grade 7. Back to my story mukoma. Ndakazama kukumbira hama dzababa vangu including my father's brothers kuti vange vachinditoresa birth, nekuti ndaiziva kuti kumberi uko pandinozoda kuzotora chitupa zvinenge zvava kuzondinetsa. Saka ndainge ndichingoda kuti vange vachindibatsira vachiri vapenyu. Asi mukoma, inini ndakazototoreswa birth certificate nasabhuku. Sabhuku ndiye munhu akatozokwanisawo kuzotongopindira munyaya dzacho. Vose vakaramba mukoma, vakarambira sabhuku. Ndo pakabva pazotanga kuburitswa mashoko nemanzwi
mashakani ekuti mwana uyu anokwanisa asiri wemudzinza rino. Saka tinotya kuti kana tikazomutoresa birth certificate mune ramangwana tobva tazowana umwe munhu achiuya achiti iye ndiye muridzi wemwana, zvinokwanisa kuzotinetsa. Ndakarwadziwa mukoma, ende chenyaya kundirwadza ndechekuti izvezvi kunyange bamukuru vangu vasara kana vakamiswa apa inini ndikamiswa apa, munokwanisa kutofungidzira kuti zvimwe kuda inini nditori mwana wavo, because kudzinza rekwedu isusu tiri vashava. Inini mukoma ndini ndakatonyanyisa kuti mbuu kutsvuka kutodarika vamwe vanasisi vangu, asi still mumhuri makabva mazobuda shoko rekuti inini handisi mwana wemudzinza. Muone zvinhu zvacho, amai vangu vainge vari mutema-tema, baba vangu vari mushama, baba vangu vari mushava, but inini ndakabva ndazobuda ndakati mbuu kufanana nagogo vangu. Gogo vangu vainge vakaita mutsvuku-tsvuku, but vanhu vakabva vandiramba. Chavainge vachindirambira handina kana kumbogara ndachiziva. Pandakaona kuti izvo zvokutoreswa birth certificate nagogo zvekare nehama dzababa zvainge zvaramba, ndipo pandakabva ndazotanga kushanda ndichiita zvekufudza mombe. So sabhuku uyu iye aipota achindikumbira kuti ndinge ndichizomutarisira mombe dzake. Ndakabva ndazoti kwaari, aiwa hazvinetsi, imimi kana mukakwanisa kutaura nemurungu wangu then mombe dzenyu dzobva dzazongozanganiswa nemombe dzake. Saka paakaona kuti ndainge ndisina kumuitira utsinye, ndipo paakabva azongotanga kundifarira sabhuku uyu kuzosvika achizonotoresa birth certificate inhau iyoyo yekuti ndainge ndichimufudzira mombe dzake mahara, ndichingozviudza kuti dzinenge dzakabatanidzwa pamwe chete nemombe idzo dzandinofudza, idzo dzandainge ndichibhadharirwa kudzifudza. Zvadaro mukoma, ndakazoti ndatoreswa birth certificate nasabhuku, kunyange pandakazofambira kuti ndinge ndichinotora chitupa, sabhuku vakatoenda neni ndokubva vandimiririra ndikabva ndazotora chitupa. Zvose izvi zvakaitika mumaziso ehama dzababa vangu, ende vainge vachitowedzera kundivenga. Mukoma gogo vakabudisa mamwe mashoko ekuti ndakatanga kuchema simply because ndainge ndadzoka ndakabata, munoona kuzvitupa, munoona kachitupa kaya keplastic ndakakatukirwa ikako nagogo. Vakarwadziwa kuti ndainge ndakwanisa kuwanawo chitupa. Yakaita sekunge it was a big achievement, yet kainge kangoriwo kachitupa. Zvadaro mukomanashi ndakati ndawana chitupa ndokubva ndazoudza gogo kuti since ndainge ndawana chitupa there was no need yekuti ndirambe ndichingotenderera ndichingoita zvekufudza mombe. Ndakubva ndazotaura nagogo ndikati, gogo, ndinokumbirawo makomborero enyu kuitira kuti zvandiri kuenda kuHarare ndikwanisewo kuzokasika ndawana basa. Gogo vangu vakangotarisa kurutivi kudai, so ndokubva vangoti famba zvakanaka hako. Ndiwo mablessings iwawo andakapiwa nagogo vangu, asi nekutenda mukomanashi ndakangozviudza kuti as long as gogo vandiudza kuti famba hako zvakanaka, Mwari zvakanaka iyoyo muchaita kuti inge ichizova a big blessing in my life. Ndakazoti ndasvika muHarare ndakambotambudzika mukoma, nekuti mudhara uyo wandainge ndichishandira iye ainge aine kamwe kautsinye kaainge achindiitira kubva zvaainge akaziva kuti ndainge ndisina kana weukama ainge achindida. Saka akabva anditora ndokubva andiita munhu ainge asina kana option than kumushandira. Mudhara uyu iye zvaaita ndezvekuti aifamba achitenga simbi zvekare nekuchinjisa mabhotoro, but ainge atori nechirori chake. Mudhara uyu aikwanisa kundibhadhara kana kusandibhadhara. Dzimwe nguva mukadzi wake aingoenda mutauni obva angonotenga zvihembe, ndobva ndatouya ndobva ndapiwa zvihembe zviya. Asi mudhara uyu ndakaramba zvangu ndichimungomushandira since ainge aine chirori chake. Ndakabva ndazviudza kuti panapa ndava kungoshandira experience. Dzimwe nguva aiti kana aneta aibva azoti kwandiri, uya udrive. Saka ndo zvandainge ndava kutongosafira, ndikazviudza kuti pano kana ndikashanda by the end of the day experience yandinenge ndatora kubva kwaari, kunyange akazondidzinga experience iyoyo haakwanise kuzonditorera. Then mukomanashi ndipo pandakabva ndazotora license. Ndakati ndatora license rangu, the first thing that I did, ndakabva ndazodzokera kumusha ndokubva ndazonoudza gogo kuti, gogo,
ngo9 ndatora license. Gogo vangu vakaridza mururu zvekuti ndega ndakashamisika kuti gogo vangu ndivo vava kutofarawo. Ndikabva ndati aiwa zvakanaka, zvimwe kuda gogo vainge vachinja moyo wavo. Saka gogo vakabva vazoti vainge vachida kurara vachiropafadza license iyi, vakabva vazotora license. Saka inini ndagara ndine system yekuti ndisati ndarara ndinongotora bhaibheri rangu ndobva ndangonamata, kana kuri kunzi ndinenge ndakanyanyisa kuneta ndobva ndangotsamira bhaibheri rangu. So ndozvandakaita ipapo, ndakangonamata kamunamato kaya kekungoti God bless our food, then ndikabva ndatora bhaibheri rangu ndikabva ndaisa pasi pepilo. Ndakati ndichingonobatwa nehope kudai, so ndokubva ndationa gogo vangu vainge vakamira vari mukati meseko, vainge vakakombwa nedzimwe chembere ende painge paine mamwe madhara ainge aripo. Gogo vangu ndakati ndakavatarisa kudaro vainge vakabata chimwe chibhotoro, saka vainge vachishandisa chibhotoro chiya vachiparapara zenheriya ravainge vakabata. Koma ndakaburuka pamubhedha ndichinamata but ndainge ndichingonamatira mumwoyo. Ndikabva ndaita zvivindi, ndikabva ndaenda ndikanonokera gogo ndakabva ndavashaya, saka dhoo rainge rakavhurika zvishoma. Ndakabva ndati ko gogo vaenda kupi? At that time dzainge dziri kuma 10 pm, vanhu vose vainge vatorara. Ndikati kazi gogo kuti vaenda kutoilet. Saka ndakazoti ndava kutenderera ndichitenderera paruvazhe mukoma, ndipo pandakabva ndazoona gogo vangu. Saka ndakati ndakadongorera gogo vangu ndokubva ndazoona kuti gogo vangu vainge vakabata license rangu. Apa musi wacho iwoyo kwainge kuine mwedzi muchena mukoma. Gogo vangu vainge vakaribata license riya vachiritarira vachiita sekunge pane zvavainge vachitsvakiridza palicense rangu. Mukoma ndakangofamba ndikabva ndati nhai gogo muri kuitei? Gogo vakavhunduka zvekuti license riya vakabva varidonhedza pasi, vakabva vati mwanangu. Gogo vakabva vavhunduka vakabva vati muzukuru wangu vandivhundutsa. Ndapotsa ndatowira pasi nekuvhunduka kwandaita. Vakabva vati ndanga ndichikunamatira, handiti ndakuudza kuti license rako iri ndikuda kuriropafadza kuitira kuti paunozodzokera kuHarare zvinhu zvako zvinge zvichizokufambira mune zvakanaka. Ndakabva ndati maita basa gogo, ndiri kukumbirawo kuno hero license rangu. Gogo vakashaya kana simba rekuti vange vachinhonga license riya, vakabva vangofuratira ndokubva vatoenda vakanorara. Mangwana acho makuseni gogo vakamuka vasipo pamba. Ndakasvika pakuoneka gogo vasipo pamba, ameno kuti vainge vakaenda kupi, ndokubva ndazodzokera zvangu kuHarare. So pandakadzoka kuHarare, since zvinhu zvangu zvainge zvavabo mundara uya wekundishandisa, ndakabva ndati there is no need yekuti ndirambe ndichingomushandira. Saka muchechi mainge muine umwe mudharawo uyo akabva atenga kamotikari kake. Panguva iyoyo ndipo pakanyanyisa kutanga kuitwa zvemishikashika. Saka akabva atenga kamotikari kake ndokubva ati kwandiri, brother, ndikuda kuti munge muchizoshandisa motikari. Dhiri rainge riri rekuti kana ndikashandisa motikari yake neniwo at the end of the year, kana ndashanda nesimba ndinokwanisawo kuzowana yanguwo motikari, kana kuri kunzi motikari yake inenge yatenga imwe motikari. For me it was a good deal mukoma. Ndakabva ndazotanga kushandisa motikari iyi. Saka semunhu wekuti ainge apiwa mukana, ndakabva ndabata mukana iwoyo nemaoko maviri. Ndaiwanzo kushanda kusvika very late, then ndaiti kana ndashanda kusvika very late ndaibva ndazonopaka motikari yangu pamwe painge pakaita pa-T junction. Saka vanhu vazhinji vemuarea imomo vaiwanzo kufamba vouya kumain road vachiitira kuti vange vachihaika vachiavoida makombi. So ndipo pandairara ipapo ndichitira kuzotaimirawo vaya vanenge vachimukira kubasa. Saka umwe musi mukoma ndakati ndachayisa. Musi wacho iwoyo ndakatochayisawo very early, it was somewhere around 9 pm. Ndokubva ndatoenda kumashops ndikabva ndatenga sadza rangu, ndokubva ndadzoka ndikabva ndapaka. Sezvandainge ndichingoita mazuva ose, ndaiti kana ndapaka paya ndaibva ndaenda kubackseat, ndobva ndagara kubackseat kuya ndobva ndarara zvangu, kana kuti ndaingogara zvangu ndichingoridza music. Musi wacho iwoyo ndakati ndichida kungonodya sadza mukoma, ndakangonzwa imwe feeling
feeling yakangotanga kungonditi namata, but I ignored it because ndainge ndanyanyisa kushanda, saka ndakangoignore ndokubva ndatobatirwa nehope. Mukoma ndakati ndichingonobatirwa nehope, so ndikabva ndanzwa dhoo remotikari richivhurwa, saka ndakabva ndavhunduka ndikati zvimwe kuda ndainge ndava kutoda kutobirwa motikari. Asi mukoma ndakati ndamuka kudai, so ndikabva ndangoona kuti madhoo ose emotikari not one ainge avhurwa, ose ari 4 mukoma ainge avhurwa. Kuti nditi madhoors awa emotikari ainge avhurwa nani, nanhasi uno mukoma ndinotozvishaya, because each and every time ndiri munhu wekuti I was always having locked doors, but madoors awa ndinoshaya kuti akavhurwa nani mukoma. Saka ndakati ndaona kuti madoors ose ainge avhurika, ndakabva ndatanga kunamata, ndikatanga kunamata, ndakati ndichinamata kudaro, so pakabva pazodarika rimwe benzi rakangodarika nepamotikari yangu, ende benzi iri parakadarika nepamotikari yangu rakabva rapopota mukoma, rakapopota, ende richinopopota kudaro ndakabva ndatoona kuti kubenzi iri zvariri kuita sekunge rinotondizivira upenyu hwangu, rakatanga kundituka richinditi iwewe kuzotowana kwawakazotoita chitupa, wakapunyuka, izvezvi wava kushaina nelicense yako yauinayo. License iyoyo toda kuona kuti uchakwanisa here kudriver kwenguva refu nelicense iroro. Ende benzi iroro rakati richipopota rainge rakatonongedzera pane umwe muti, saka richipopota kudaro rakanongedzera pamuti, rakabva rati uri kuona muti uyo ndiwo uchava guva rako, ndipo pauchanhongewa iwewe wakafa, ende uchavigwa uchiita zvekudyiwa nenhunzi, uchafa. Benzi riya rakati rakanongedzera muti uya rikabva rati uri kuona muti uyo ndiwo uchava guva rako iwe, ende uchafa uchidyiwa nenhunzi. Rakandituka benzi riya ndokubva rangokrosa road, ndokubva ratofamba zvaro richiinda. Saka zvinhu izvi mukoma zvinhu zvekuti zvakandinetsa kuti ko benzi iri ragoziva sei everything about my life, but mukoma ndakangoramba ndichingonamata. Then there was one night ndainge ndatoitwa hiring, painge paine vamwewo vainge vaine hama yavo yainge ichirwara, saka vakabva vazondihaya. It was late at night, ndokubva ndazovaendesa kuchipatara. Then ndakazoti ndava kudzoka ndainge ndiri ndega. Along the way mukoma ndakashaya kana mukana wekuti ndinge ndichipika up, because maplaces angu ose awo andainge ndichijairira kuti kana ndikasvika pakati ndinonhonga vanhu 1 2 3, asi musi iwoyo mukoma kwainge kuri very dry. Ndakasvika pakusvika muareas imomo mandainge ndichigara ndiri dry mukoma, motikari yakatanga kungo increase speed, saka ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ndini ndainge ndaita mistake ndikadzvanya chipedal saka ndakafungidzira kuti ndini ndainge mukoma ndakati ndichidriver kudaro ndiri muna Beatrice, motikari yakabva yatanga kuincrease speed iri yega. Ndakatobvisa gumbo rangu paaccelerator, motikari yakabva yatowedzera speed ichitoita sekunge ndainge ndatopinza gumbo mutank. Mukoma, I could not even control the car. Motikari yakabva yazongoita imwe sound, and that sound I immediately knew kuti this was a tire puncture. Pakaitika sound sekunge painge paputika bomba, but thanks God motikari haina kuzoita roll over. Mukoma, ndakadanidzira zita raJesu kusvika motikari ichizonorovera pamuti. Yakanorovera pamuti mukoma, but inini hangu fortunate enough handina kuzonyanya kukuvara mukoma. Ndakati ndiri muchipatara kudaro, so gogo vangu vakauya vakandiona. Chinhu chekutanga chavakangotaura ndechekuti vakangoti ya Mwari wako akanaka, kunamata ndazoona kuti kwakanaka, neniwo kana zvadai ndava kutoenda kunotendeuka. Ndokubva vatoti zi, havana kana kuzombotaura anything kana kundibvunza kuti chii chakaitika muzukuru wangu. Vakangoti kunamata kwakanaka, neniwo ndatofunga kutotendeuka mukoma. Kubva ipapo ndakazova munhu wekuti ndaingoti kana ndikasangana nezvandinenge ndasangana nazvo, I never ignored that feeling yekuti namata. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi benzi rakati muti uyo uri kuona, muti uyo ndiwo uchava guva rako. Amanaka
Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi uri kuvhaira nelicense, tinoda kuona kuti uchadhiraivha kusvika kupi nelicense. Akomanaka, tisadaro akomana. Asi ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kana uine any spiritual encounter yawakambosangana nayo yaunenge uchida kushare pano pa platform, feel free to come to my inbox.